Dini zita rangu ndoitwa Pastor Munemo. Dino bata ndiri ku Honde Valley. Yese eze ho. Ndiri andamanikale North Province. Overseer wangu ndi overseer H. Muziba. Ndino fara shukuru ne kuwa kwedu pano. Nuhuda kwe msangano mkuru. Wataunga ndira pano. Dei kwa kune mkana wakuti munga tendera mchukona kukura kwa kakata njimbo ya tiri ya shineshi. Nino wadati njimbo ya kanaka chose. Uye njimbo ya kakura. Fura the former place ya tembe nayo. Chungana at national level. Asindi katarisa ya jino no kuungana kwa taita. Karikyo kutanga pa njimbo ya di nyuwana. Kukura zati lanu watu wa under times five. Zvichiratidza church growth. Uye ndinoda kutenda zvikuru sei basa rakabatwa nevafundisi. Ndikatarisa uwandu hwevafundisi vatinavo muno muZimbabwe medu. We are over 1,000. Zvichiratidza kuti basa riri guru riri kubatwa zvikuru. Vafundisi vari kubata basa vachibetserwawo nevatungamiri vanenge vave nawo at local level. Ndichida kuti nditende zvakare even vatungamiri vematunhu maoverseer takapiwa naMwari. Vari kushandawo nokufila dzimwe nzvimbo nevafundisi. Uye zvakare ndauti nditende utungamiri hwenational executive neapostolic council inotungamirwa nababa vedu Dr. Sichiyangwa. Mwari dai vakaitira zvakanaka nebasa guru ravakatarisana naro nemusha wedu uno munyowani uri kuvakwa. Tinodangovashuvira kuti Mwari dai vakapfudza mberi zvakanaka nebasa iroro. Mari dzibude musha wedu uvakwe. Uye zvakare handikangamwe international leadership yedu yatinayo pano, yatishanyirawo pano, zvinhu zvinotifadza. Tinofila kuti kana vana baba vedu vekunze vari kutungamirira pasi rose vari pano, tarekonaizwa. It's a great recognition. Tino appreciate chinhu chakadaro. Dei Mwari akavapfudza mberi, Mwari avape mazuva nemisi mizhinji panyika yevapenyu. Ndinotenda zvikuru. Nokufadzwa nomusangano wakanaka zvakadai. Mwari vakuitire zvakanaka ndotenda. Ndangoti in short ndo chimiro chatakaita pano. Mupostora Victoria Church.